Mukudze Mukombe. Handikwanise kutaura rimwe zita raanozvidaidza naro, because I don't want to be opposite na Jehovah, because he took that name. Zita riere nderaMwari. Vese vafana muri kuona ari kuti Jah signal. Jah is coming from the word Jehovah. KumaHebrews vanoti ya. You go on YouTube izvozvo kana kuti munoti Jah, Jah, muone kuti zvikunzi shortcut ya Jehovah. So Mwari vakati mazita angu ndeangu chete. Siyana nawo. Kana ivo marasta chaivo vekuJamaica haazviti Jah. Ukamona arohwa nefodyano ari kuti Jah Rastafari, kuti ari kunongedza kumuridzi wechinhu. Avafana ari kuzviti ndiri Jah Masters ine, Jah Signal, Jah Pressure, ari kuti ndiri Mwari wemafaro. That one ndakainyora futi. I'm not mincing my word. Iri pablog pangu. I tried ndakatoibudisa muHmetro ndichiti pamwe anonzwa ndichiti leave this one. Kana tichiita zvedu zvana Marijata zviyezvi zvekuti Marijata mukadzo tinozvita uko kwaMarabu kwatinorarama rasa marara. When you enter into this territory ya creator, careful, because Mwari hanzi naJehovah ndiri Jehovah wehondo. So I'm telling these guys kuti mazita akawanda. Iru kana rekuti Mukudze Mukombe nice. Uri kuendereko kune zita remukuru. Hanzi mazita angu ndeangu chete. Ndinonzi Mwari, ndinonzi Allah, ndinonzi Jehovah, ndinonzi Yah, ndinonzi Yahweh. Hanzi ndeangu inini. Hakuna mumwe munhu wamakambonzwa achinzi nditauriremi mukomaplot wamakambonzwa achinzi Jehovah ndeupi kusvika paeji yamambo. Pane mumwe munhu wamakambona. Rinongotyisa chete. You stay away from that name because izita remusiki. Saka vanina wanguwo futi ndo macharacters yanenge ndichida kuti ndivabatsire kuti for you to flourish and win, siyana nezvizvi. Nokuti mangwana chichave chapupu futi kuti but Clive told you. Do you remember Clive told you kuti wewe iri zita rangu? Mon, inini I'm highly religious.